ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzekuti ndida kutaura kwandiri kuita kudai. Nyaya yekutanga inyau inoita sokuti batei nekuti vatitude pavakaita ma-updates atanozokwanisa kuita nekuda kwokuti takangotogadzira kupinda mugoredzva, asi pamadetails andakabata kwainzi ivo baba Thanks Makore vakapiwa zvakare another bail. Zvanhu zvakarwadza zvizvi vanhu vazhinji kuti unongopiwa rimwe bail sei, munokanga wanzi wapiwa bail ndokuzobuda ndobva kusumba futi nedzimwe nhau dzekuita obstruction of the case ndokudzokera futi, asi wakazobudiswa, asi mubudisi wakaitwa kwanzi unenge wakabudiswa secretly. Ndo information yakabuda kuti kana ivo lawyer Tabby vava vasinasi kuti munhu wakabuda kuzoza kwavakaita vakazoa ndokuba uyu iye baba Thanks Makore vanga vachienda kubasa kundoripota kuti I am back kubasa kwangu kuAmerican Embassy. Saka kuti American Embassy vanoshanda vachinyatsoita nezvei chaizvo exactly, asi judging from ndisina kubvunza kuti exactly or googling, judging from what I have seen, his beautiful houses, his cars kuda nekoko kuDamafozi. Damafozi ati ilocation yekutoti ilocation yakapinga when I look at it. Saka ndochijaja kuti imba yavo kuDamafozi koko kutenga stand, vapedza kutenga stand vovaka kusvika vaisa kuroofing kutiles kusvika vagadzira maba kusvika panaka kudero. That's a lot of money. Saka meaning kuti aminoka kudaka nikaposeni katoka vatori nako kari nani nanokupi ikoko kwavanoshanda vari kuAmerican Embassy. Asi vanhu kuAmerican Embassy ndokubakona kuti ngotora munhu uyu hazvingangoiti, chirega ticha sei tifonere kudana lawyer Tabby kunzi ko munhu uyu wainzi wakapiwa bail, ichokwadi kwati kuitika zvekufamba sei, ukazi isatitozivi kuti wakapiwa bail. Mona manje ndokutoziva ko vakatoita kuti uyu haasiri mujeri, wakatobuda akatopiwa bail uye wakuda kutonoripota for duty. Zvakangooma hazvo. Saka ndozvezvimwezvo mapurisa wadzo anga ari mukati menhau iyi vakati nesuwo hatitoziviwo kuti wanga akapiwa bail, hatitozivi. Saka now we actually don't know kuti who passed that judgment. Like I always say, law is very different from Facebook lawyers. This is what we call they do it by the book. But this book indofunga ndora kuti confusion kuti we don't know exactly kuti ibhuku rinenge rakaita sei rangwa sasa. We are not lawyers and we are not judges. Saka hatizi kuti vanenge vachinyatsa kushandisa which criteria kuti zvizodaro. Ndopo ndobogomera pano, asi vanhu vakamba agwadziwa vasingambetwa kuti how come vakashita secretly kudero. Zvakazongobuda hazvo. Tochibva ipapo toenda pane imwe nhau inosirisa zvakare yemuridzi weImpala Cars wanzi washaika muzuva ranhasi. Vanhu vanga vataura zvakasiyana siyana pamusoro pekuti vashaika sei muridzi weImpala Cars uyu. Ina ndikura nhema, that's my first time kutoona kuti ndo muridzi wachoni weImpala Cars. Ndanga ndisatovazivi kuti ndo CEO weImpala Cars. Ndichingoti regai nditi nematambudziko kune mhuri yemuridzi weImpala Cars. Zvinhu zvinombagwadza kurashikirwa nemunhu wenyu kana kuti hama yako kana mudikani wenyu, zvinogwadza sikamboiti izvozvo. Zvikanzi kuti vandibate zita ravo chaivo. Another dark cloud has hit the arts and business sector. Mr. Thompson Dondo, the Impala Car Hire Chief Executive Officer, come as promoter, has passed away, sending thoughts and prayers to King 98 and Dondo family. Ndo zvandaona izvi kupi kwazvapostiwawo ukuti zvinhu zvinombagwadza ndikura nhema. Asi pakutendera ndaonawo vana Budwelenzi mujuru vakaiswa mastatus akuti kwanzi statement raposwa nderekuti vakashayika nekuda kwekidney failure, nekuti vamwe vanhu vazhinji vanga vachanzi vakashayika nekuda kwecovid, asi indazoona kunzi hanzi ikidney failure ndo yavanga ndofunga vanga vachitambudzika nayo. Chingoti zorora murugare Mr. Thompson. Tikachirega tinde kumacomments tinonzwawo vamwe kutongwa chichi
makomenti mamwe anonyanya kuzoti kutaka kutukira kana kuti kakushoropodza ani makwanisi zvangu, asi vanhu vazhinji vanga vachiti said nematambudziko zvakaoma. May his soul rest in peace. Shame zorora murugare. What a way to start the new year. We feel your pain, son. Be a man and look after your sibling. At King 98 official. May God give you strength. Kune avo vasingazivi King 98 kuti ndiani. King 98 ndiye uya wakamboimba naDiamond uyu Platinum, vakapfeka zvichena kuti vagirasi vatukatika kuti ndiye mwana wani wa Mr. Thompson. King 98 wakaita makolabo nemaartist mazhinji ari very popular, especially kuna Nigerian, Tanzanian, ndo makolabo akaita. Saka kuti baba vachoni he was doing a lot kuti anga achita sei vachisimudzira talenta rake raKing 98 uyu. Tochibva ipapo tobobata kuti as usual panenge zvinhu zvakadai vanhu vanotambisa maassumptions, maconclusions and their theories in terms of kuti mwana wavo ndiani, uyu niki ndiani. Kune mumwe ati Semudondo mwana wavo, zvikanzi no, you are very wrong. Semudondo is not his son. Vamwe vadero zvikanzi uyu Semudondo munun'una wani wa Mr. Thompson. Ndozvitaurwa nevamwe vakati vamwe vanhu vachi vatatu. Saka information inenge ichitendera inenge yakasiyana siyana, pandozve zvimwe zvinhu izvozvo zvandasangana nazvo. Vazhinji vangotiwo arts industry yarasikirwa nemunhu aipromota, ndapera power konekuda kwei izvo zvakadai zvaitika. Like I said, a lot of people vafunga kuti iCovid yavatora, though vazhinji vachoni vanga vachase zvizvi. Vamwe vakatombotukandirana kutoti are you sure kuti yo zvakutaura ndizvo chaizvo, vakasangana netsekwende yakaita seiyoyi kana kuti kwete. Ndo zvakataurwa nevanhu vazhinji izvozvi. I don't know why kuda umwe wacho vanenge vari close kana kuti vanenge vada kunzi ndini tatanga kuisa information kumapepa. Saka ndiri kuziva zviri kuitika. Tochibva ipapo toenda zvakare pane imwe nhau yani yasizodwa na the sophisticated hustler. Vakaendawo vakandoshanyira nzvimbo yakashayikira vana Butiginimbi, Simowana nevamwe vaviri vaya, vakaendawo vakandodira mashampagne shampopo, vakabvapo ndofu vakaenda zvakare kudombo shavo. Asi pavakaenda kueka vakatotaura kuti rest is my love, vakatodero vachitaura zvakadero. Asi ndonasa kuti ndofunga vanhu vazhinji kucomment section shampopo haina kwaita zvakanaka kuti kune kuda kwei vakadira shampopo vamwe wavo, kana maybe that's their way of celebrating him. I have no idea since avaida shampopo vamwe wavo. Vamwewo vakataura kuti ko kusvika rini muchidira mashampopo zvamuri kuita izvi. Maybe there is a time frame. Vamwe vavo hapasi pati patopustone here nekuda kwei kuda vachazoisa. Maybe it's too early for them to do that. Ndo zvezvimwe zvinhu zvanga zvicha sei zvichitaurika kumacomment section. Zvina kushata. Yapedzisira tongoti inhau yani yeGafata the Gafest uyo akahwina matopu idzodzi dzinobuda matopu 50 pachinyepenyuro pazvivhiti-vhiti. Asi vanhu vaiti ko Gafata the Gafest hindava mafanzi arasta vanovhota kana 2 weeks video rabuda kwakutoita number 2 kunzi video of the year. The Prime Music video was number 2 on Zimbabwe Coca-Cola top 50 video of the year. Uyu murume andiwa nevanhu. Zvikanzi isu tinovhota, we don't joke around. Apa video ne 2 weeks kwakuita number 2 nyika yese yeZimbabwe. Zvikanzi haisi kids game. Uyu nditateguru wedu shamwari, siyana nesu. Zvikanzi namwe legendary zvokwadi munhu uyu ndo zvinoita chibhigi gaya level rekuti zvoita zvega. He never campaigns for votes. Vamwe avo Wingidi is a brand that is loved by his customers. Vamwe vakati ndosaka ndakaramba veindoteerera music yake pasina zvinondinetsa. These are some of the fans. Haisi tinomufira zvedu
wingi hatinavo baba Abrahama. Chidisappointika icho shasha idzo haisi kids game. Gafa boys big up bigi ndibigi gafa kusvika ndafa zvangu ndivamwe wavo. Asi chiri ipapo kuva munyaya dzanzi ndo yakasita zvaishi number 1. People had to always justify kuti why yakaita number 1 ndivamwe wavo. Saka ikaingoti ndo zvese zvandanga ndava nazvo mukati mevhidhiyo ino. Mashoko engu ekupesa ndingoti kumhuri yekwana Mr Thompson Dondo, dai Mwari vakunyaradzai, ndo zvandinongokwanisa kutaura. Uyezve ndichiti zororai murugare Mr Thompson, kunyange zvangu ndisingavazi osandambovaona uye ndatanga zvakare kuona fesi yavo muzuva ranhasi, asi zvinhu zvinongogwadza kurasikirwa nemudikani mukati memhuri. Ndo zvese ndakwana ndangoita sei ndauya